Right. Vatora mukombe nhasi. Vanachema ngwiza. Vakuru vekudzana. Varova traditional dance yaonekwa nemaadjudicators kuti iyi yakarongeka. Yanga yakarongedzwa zvine mutoro wepamusoro-soro. Tataura here. Vari kuhwina mariko. $15,000 US. Matindiani. Wapi. Vekupi. Bugurani. Ladies and gentlemen, Chibukure Shamwari National Final 2024 Champions of the Champions. Kuna kuti kuma province yese kwakaitwa kuma competition vakazoya nhasi kuzosarudza kuti mukuru wavo ndiani. Vachibva ivo kuMash East ballot number 7. Maoko inonzi Nyaungwe Arts. Murulume Muridzo. Number 3, 2, 1, stage.